tisese guys for the people yo right tastafuma takazorora zvinda nenyama dzavanana vakomana kuno kunokuri pama kuseni na 3 AM kusvika na 8 dzeusiku chingofamba maiguru tichimanyira chigombi kuti kasiwa ndavona kuti ha vanhu vaneta vakuuya kutofa nehope chaizvo saka tichatakuda kuti tidzokere tingunota sei timbondo tikwanise kuisa mapuranga achoni imba iyi yakapera sandi imba iyi yakapera sandi takumboiona ndii vakasachibata imba tisipo ndipabafarai najoa joa anokanga ho makatita bedfeeding vamaiti mamuchita nababa ikera saka vakarega kuzoshingirira kuti ipinde mugatizo vakanyara vachimeita step down demekuvabata kuiyo zvibaba vaikera kuti vaangachadzokemunomumadimaita sekunoshandawokomana guys vakomana vatakavakatofanira kutiita back feeding pane kugara which is good one way vakwazi mamune gomba sitereka saka imba yevazukuru yevana venyu iri pamusoro mazvona yakakwira kudenga because gomba riri kukona uko motasa gomba futi riri ukoko kuvapakaia iyi ifarm brick yakashandiswa pano indapo kugona vanyatsa kuzviona kuti imba ino yakakura tiona saka vanenge maguru at least maguru vanenge vachiona zvekuitika kugotarira kwamaguru uoni uku maguru vanenge vachiziva kuti uyo iwe uti kurovereyi mwana ndio vanenge vachiona nefat uri umu razvona zvika zvi danefat doinoi danefat kuchizviya vanakadiki yanefatiaiiaite vari 3 vanonge vachikwana yakakurai inoendeva tikati chi 350 paichi 3 yazoramba 290 yazoramba yadzoka vanyunyanje yakaramba namba 3 saka still yakakura yemunhu ano anogara kumakorokoza ake amozvikora tizi kutarika kumakorokoza akatanga kwadipupa chita sei baba vazvikuri sei mamakasara zvakanake makashanda vanhu mukasvika pakupedza because monday papasina chinhu tuesday hapana isu takazosvika zvuro wednesday ndipo tikazosvika saka vangu vakangotimirirawo takuda kuti tinotsvaka matanda acho ma114 mabeam nesimbi dzacho dzekuisa toda kuti tiite ring beam saka tikamboinge tambofunga kuhaya futi mabhimu achoni ekunonga ndezvekuti havaisi dzimba dzavo maringi roriuwa wematanda roriuwa tuso wematanda ndeyavanaipere netsimbi zvote rikoriuwa zvitezvo ngayo notopera itopera tingati mazevenge 70 akuti mazenge e17 ndoatakupinda pastage manje uku kuzvamboita takudawo mazenge chi17 ndo stage yakakosha inogwadza yandasara nayo pano kwatabva ndokure mashemarienzo tacho kwacho kwatoenda paedo kubva mukuforoma imanjini kubva mukuforoma zvitinha fromukuforoma zvitinha kutanga kurisare kuforoma kututa zvitinha zvacho kuti zvisvike yaitori nhau zvikasvika tikabva tikatanga kuti tokumbirawo mvura vakomana mashemarenzi makambira neni mvura ikachegwa tokumbirawo pitirivesend dzacho pitisend dzavo mukandisapota pitisend dzikauya tokumbirawo mazitombo acho anoshasvikapo mukandisapota zvikauya izvozvi zvisimbi mandisapota dzauya nawu kwamaanaka tingoti mazenge zvipere mudenga mudenga tikakumbirao tokumbirawo kubatsirwa kubhadhara chi mabuilders zvitori kuprocess nezita jesu muchazviona henyu zvichiitika pano tinodangotenda nesapoti vana babakarai vozoti sisi vakashanda nana johani moti kudii taurai titikafidwa nemi mashemarenzi its not easy kupuwa zvinhu mungori mudondo muchitambudzika muchiita muchidei saka tokutendai haina handimbodi kure vanhu vandorama ndichitenda bekazi pasina imi mutachokwadi kade ndisiri pano iripo saka guys for the people ndoda kunochinjisa chitende chamukudzei mukudzei ariko kuseri because murisao nerevorini zvarini ndakupinde mukati mevhidhiyo kuda tokiroko pambaa ya bo
taura kwazvo semunhu netsika tosama kumumwe ah tosama kumumwe chitamurusa vanhu zvakanaka aiwa abo tosvika pa unonyimwa madhiringi nezvaunoita izvi chibvisa ruoko wakadero chitaura kwazvo udze vaifanira kuuchira chimhurusano makadii mashemari yezima marova chiita kwazvo chiita mashemariyeni makadiko ndakuzuwai tadzoka manje tadzoka pachirongwa manje pa chibo chikoro ya aihope kuti zvichabudirira sezvo takaita kwachireya yabo kunisudani iyi ndo hanzvadzi yangu iyi namba 5 namba 5 ndatopawa kuti kuti kunoye vauye nemoni kuti ndibhudhwa chero vagara katsaura kuti chaaiguru senyi saiva kumanguvani kurisei loruva kurisei sei seguru ben vaa vangira zvisupa tichiti toda kuti tichifamba tichidzokana namukudzei seguru ben vaivai mezazi kumahwani eembeka kuti takatovata toa zviri sai sai marinaitarekoko kwamuri indi kuti ivi tofundika namuka mukudzei aitoita zvinhu zvake zvokuchikoro kwake varipiko vari kutaura kanzi vari pasha mukudzei aumburuka zvekuseka anogone takati vari kutaura vari pasha muno mutaundi vanhu vamwari izvozvi ndakanoora mukadzi wangu ndinotori nevana vangu tuva ndinavo nemudzimai wangu vakavipika chaizvo izvozvi ndakatenga stendi yangu mutaundi yemugokwe ndakatoivakapakati imba yangu inini vakuikonveta kuta yavo vari kunyebera vanhu sekuubheni muchaurawa nevanhu muchiderera nhima shuwa unotumirwa zvisiri hanzi ndakatovaka ende kumusha ndakavaka imba yangu naisizi zvakafana kana ndichitsvaga mombe dzababa ndoti ndiutsvaga mombe dzababa wangu anotitsvaga mombe dzangu maionemba yanguvasi ndakavaratidza kudhara kuti nanditombodi kunzwa muchitimba yangu nemba yangu ati themoment yandorama ndichikutenderai kudarekonozvi hapana kupepera 24 hours vavakufunira hama dzavo vachidzidadira kuti ndine imba stede town yandakatovaka ende upenyu wangu kuitika zvakanaka segrupen guys ini ndichambopota ndichirekodha mabehind the scenes vanhu mumaone ndadivinyatsokuva kuti ndizvitina zvedu zvokwana upaoplaine zvokuzotakurakwangootakura saka ndo iyi imba yese iibut asi ayabuda yabuda zvakanaka saka ndizvozvo sekurubheni musarevera vanhu nhema muupenyu muno munhu wakanaka wani doro ndoronga rinenge rofunga here kana kuti kune modii yeni mani yeni apa zvakatika apaguys imba yangu yangachivakwana nasekurubheni akuiclaima yayavo i refuse hamutomboclaim imba yoyo chete ndoipai panozonyinga wanhu mapepe vanzindavakamba yangu kuzungane fortune kuzungane rechiti ndida kuziva kuti mai guru vakakupai ufu wakawanda sei so that tovadzosera umwe ufu hwavo because vakatora mubvamuba mavo which is not fair nditi vakati nefoti vakatora 10 kgs zveufu maguru vangu vasingatozisiwo because pekutanga hafu yetoti 5 kgs yatakavasiyira ndichiti iyi 5 kg inofanira kuita mazuva because handinakana vhiki ndaenda 5 kg plus 10 kgs handiti ndo zvananga ndasiya
Tichizoti, ife FKG ikapela, vano bwapita mu 10 kg, afani kuti ashara vanhu disipu. Never ndo bwapita 5 kgs, ndo bwarwa basi. Kutobaka, anditi. Ah, vari kubasa, vari kufunga kuti ndinga ndiri kokumba kubika ari kuita sei. Mukomana watiza vaenda kwaLimpopo. Wadzoka futi anditi. Eh, adzoka futi. Adzoka futi, ndinobva ndati chimi vawandifonyera kuti ufu wapera. Ndikati aiwa, imi chindai kwa maiguru, ndokumbira chi. Moti vakupeka na chidishi, ndokuya nje replace. Ndikati kwa ufu wagozopera sei, ndafunga kuti wakadyiwa nembudzi. Because pane humwe futi wakabovhurwa nevana ava vatava ndisi tombori pop, pane pane ndatafamba paya. Right. Eh, my grandma for apa? Maga apaji? Chi. Chi dish dish dish. Five liters. So that's almost 50-10 kgs. So I grow up pa alku pa ava. Vakoma na va ufu wanga biwa ne umu wanga sara wa uya uya. Uyu never do adzoka barua pa mamam tu. Yo batu la ufu. I'm going to go to the house. Akatura ka 2 ma 5 kula kuti isu tinofanira kudzosera my group 10 kgs eh ndo mfumo wa my group waiuya wakabva wabiwa imamusi kuti uzvidziva hatina tumbova kuti ndinofara risina kukiya ndo uze ndipeka usazimoto kiya kwei ndoti pa unofera makutoka nokiya kwei eh ndokuti watoshanduka mwana ende fatu yacho hawi anditi I was like, I'm going to go to the safety. Saka ndakatina ndichizvokunisa naye ende mumwe musa akatombozondituka maiguru vakamutu ndasikanzwire chirudzi chavo ndituka nechirudzi sina kuzviwa maiguru vakapopota tikangozofungira kuti pamwe chi ari kutsigwa akazonoti vakatozondudza ndadzudza baba vake kuti ka respectation rodi amozvona ini handichozivewo kuti nenhau dzepi saka ndakabva ndangozvudzwa kuti inini uyu mukomana uyu handichomboda kuzviita kunga asipo ndongotoita delete all amozvona saka ndikangomusiya akadero ndikamuona nyangwe akauya pano ndichombomutarisi kachingodyawo chikafu ndinongomupakurirawo andabasa nazvo akuprovoka ndita kuti something chiitike saka inini manje ndinoona ndinongotarira kana ndatarira ndoignora ndoita move on nevanhu vanoda kufamba neni saka kazhinji kacho akatozviona ndofunga kuti ndinomuignora kaya ndimozviona ndamuignora paya kudane ngachizama kuchiona ndoita sei zvafanira apa pahufu hweprogramu waari kubacho ari kuramba kutumwaka asi zvandinopiwa namashemarenzi acho kuti tiriini vamwe vapano tichishanda naiye akaba inini futi kazhinji kachoni zvinhu ndosiwanza kuti kana ndiripo zvinogara mumota because of iye ende anga ane shamwari dzake dzaiuya nadzo achibika papa saka nekuda kwaizvozvo izvo indandodi ndoviga zvandandoita ini ndandisipo saka hapanawo zvokuita saka totonamata kuti dai aramba ari kwaLimpopo ikoko kusvika tapedza imba yedu nekuti atova problem patii hambozviona inini handitakwa ndichaenda kusvika tapedza purogiramu chikafu chee chigara mumoto ichiita safeguard chevamwe vana avo vanenge vachitora kuchikora havachibika vachiita sei izvi ndo zvipo zvacho izvozvo kana abawo achafane zvara baba vake vari koko saka ndizvozvo isusu tande tinotsvaga matande tiri timbobata kimiti wacho ndinzwa kuti unoti unodzisitsira pamba here zvinhu zvedu handiti kimiti unosvitsa unonzi kimiti bamba